Yo, what's up guys? My name is Knowledge Makombe. Welcome to my channel, Nose Media TV. Guys, patinge chupai na uzilipiti kama Zimbabwe wanda guys. Kana hii first time yako kuya pa channel, please subscribe, share, like, comment. Kumba kuri nani zvako asi hakuna kumira zvakanaka. Ndauone munin'ina wangu. Anga ari kuBotswana. Saka abva kuBotswana iko kwakauya achirwara achibleed. Achibuda ropa reBlack. Saka auya kunoku vatamboendawo naye kuchipatara. Taenda kuchipatara vakati havana chavari kuona madhokota. Tichibva tafambawo naye matinofambawo mese. Hapana change, hazvisi kuchinja. Asi pese patiri kufamba tiri kunzwa kuti ndigogo mai vababa. Zviri kunzi ndo vari kukonzeresa izvozvo. Saka ndati rega ndimboyo pano pamwe mwana wamai angu anoitawo zviri nani. Prophet, she says she's here with her sister who was based in Botswana, is it? She was based in Botswana. She's bleeding, very thick blood. They've been to hospitals, they've been to other churches trying to seek for some help, Prophet, but they say they haven't gotten any meaningful help, Prophet. And they're actually here today, Prophet, seeking for your divine intervention and deliverance to her sister. Where is your sister? Ari apo ndauya naye. Endai muuye naye. Anga akasimba kamunhu. Takatungofanana. Akasimba munhu. She's saying that her body size, Prophet, her normal body size is supposed to be like hers. But because of sickness, she's like this today. She knows the truth. And the chokwadi vari kuchiziva. This granny you are saying that is granny, is a witch. No. Kuchembera haisi mosha. Kuchembera haisi chi? Anti gogo vatiri kutaura vari kumadziwa here. Old age is not a crime. Kuchembera haisi chi? Haisi mosha. Haisi locala. Kuchembera haisi mosha. Gogo wenyu vanotokudai manje. Asi vazukuru ndo pasina. Mese muri busy kusecurata. Vanoroya gogo, vanoroya gogo, vanoroya gogo. Gogo wenyu vanodini? Vanokudai, kudai chaiko. Ndinotenda nemandizva mandidzidzisa. Kuti angoona asi ndakutonovachinjira kuratidza kuti ndakuvada. Nekuti tanga tichitongoona sokuti ndivo vari kutokonzeresa zvese. Problem yami nayo. Imi manti munonzi muri muprofita kuchechi kwenyu. Television. Ambassador. Kana ndikatanga kukuonai muri muroi nemumaziso emwe yamunobva maita chii. Saka kana muri muprofita musatanga kuona kuipa kwemunhu panyama. Mapanzwisisa? Mukada kuone report yakanaka. Chero mukanzwa kuti uyu muroi imi musazvise mupfungwa dzenyu kusvikira mapiwa report yaMwari. Mapanzwisisa? Manje mimi munoona chinokutadzisai kuprofita kana kukura pabasa raMwari munoita nyaya dzekunzwa. Munotanga maita nyaya yekudini? Yekunzwa. Mobva mazoi visualize zvamunoitawo ikoko. Apachichina chiprofita. You can be a good prophet. Mandidzidzisa zvandanga ndisingambofungiri. Mazinzwa kamadzimai. Uya ane chokwadi chaanofanira kutaurirai uyu. Nokuti nyaya yekubleeda kwaari kuita hakusi gogo. KuBotswana uku kune nyaya yakamboitika. Makaita sei nemudzimai wemurume wamaidana naye, chii chakaitika? Pane murume wandaidana naye. Saka mudzimai wacho akabva azviziva. Abvazoya kumba kwataigara. Bandibhejera kuti zvoni uchazviona. Imi maidanana nemurume womunhu sei? Anga ndinyepera kuti haana mukadzi. Akakunyepera kuti haana mukadzi. Alright. Ava vakagadzirwa nemukadzi wemurume wawaidanana naye.